ndakakutaurirai mukaita nharo, mukauya paplatform panapa muchindituka muchindinyomba, DJ Hola apiwa mari, 0.5 yapiwa mari, chino murakashoyo, atumwa. Pandakakuudzai kuti muri kuita noise zvenyu, muri kupembera, muri kufarira vageza, but 2030 agenda ichiripo, ende vanhu vari kushanda behind the scene. Zvamanje ndine video randasangana nanharo raKuda Tagwirei. As you all know right now, Kuda Tagwirei asisiri businessman. He is now a full-time politician. Ari kuZANU-PF. Ende kwaakananga kuchigaro cheushe kuita ani mukuru wenyika. Ndo nyaya dzake. Hakuna imwe position yaari kuda. Ari kunanga kumusoro ikoko direct. Ende Mnangagwa anotoziva kuti Kuda akapinda, upfumi hwake hwese hwaakaba huri safe than kuti General Chiwenga vakapinda. Saka touya panapa tokuonesai, tokuudzai kuti geza izi ZANU-PF. Akangofumura ZANU-PF, totukirwa ana mai, totukirwa vanhu. But politics idzi hamusati makunyatsodzizwisisa. Pamwe pacho chimbotiteererai musati matanga kutituka. Mobva manyeperwa futi naApostle Makore kunzi anzi 2030 yakabhanwa, yakanzi haichataurwe nezvayo. But right now it's on video. Kuda Tagwirei achiti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo. Handizoziva kuti munoda munhu akaita sei, anokuudzai chokwadi chakaita sei. Hamutende vanhu imimi, ndo problem yamunayo, ende hamubatsirike vanhu imimi, ndo problem yamunayo. Saka ndisingatambise nguva, I think this is going to be a very short video and straight to the point. Let me play you the video. Muzvinzwire mega, Kuda Tagwirei achitaura kuti 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo. Ko vaya vaita anzi geza akauya akamisa 2030. Kumisa kuti zvitaurwe on public, it doesn't mean kuti behind the scenes hazvisi kushanda. Right now, my citizens, we are alone. We are on our own. Tikasanamata, tikasashinga kupinda mumugwagwa, toita zvinhu zvedu tega, zvisina kunzi geza, zvisina kunzi Advocate Nelson Chamisa, zvisina kunzi Monzora, zvisina kunzi Chavangu, zvisina kunzi ani, zvisina General Chiwenga mukati. Zvakuda vanhu mbombera, like what Advocate Nelson Chamisa said. Let me play you the video. Mozvionera mega kuti pakaipa ma1 chaiwo. Ende Tagwirei haasi kumira. Makamunzwa achitaura zvikanzi isusu tine masoja, so tine power. Tine mari, tine masoja, tine power. Pakaipa. Let's listen to what he is saying here. Bamberi ZANU-PF, Bamberi Navamnangagwa, Bamberi ZANU-PF, Bamberi Navamnangagwa, Bamberi ZANU-PF, Bamberi Navamnangagwa, Bamberi 2030 vaMnangagwa vachitonga zvavo 2030 vaMnangagwa vachitonga zvavo 2030 pasine mhandu. Botswana marangarirwa zvakare. Madzibaba masango vachange varimo muGaborone vachiita ma1-on-1 kubva musi wa25 June, 26 June, 27 June kusvika musi wa28 June. Kuti muziye zvizere, fonai panhamba dzinotevera 0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ingava back to sender, lock sender nezvimwe zvinanhara zvizere. Heuno mukana we1-on-1 namadzibaba masango muBotswana muGaborone 25 kusvika 28 June 2025.
Right, ipapapa uchanzwa umwe murakashi achitaura kuti hey, ivhidhiyo rakarero, hey, chakazoti, but ndiri kukutaurirai kuti ndo zviri paground zvamanje manje. Onai post yaiswa naUncle Jedzy an hour ago iyo iri kutaura kuti kuda tagwirei amupolitics 100%, akuchifanirwa kutreatwa as a politician ma1 eye. And then zvamazuva ano hazvichanetsaka, you can just ask AI kuti zviri kufamba sei, chii chiri kumboitika, zvakamira sei. So I had to ask AI kuti ko AI chimbondudzawo kuti kuda tagwirei how far apo. Is he now a politician? Is he now into politics? Kana kuti he's still a businessman achiri kuita zvemabhizimusi? And this is the answer that I got there. This is the answer that I got ipapo. Let me show you there. Yes, Kuda Tagwirei is now an active politician, officially part of ZANU-PF's leadership structure with clear ambitions of even higher office. Tokutaurirai Moramba mainzwa iyo 2030 iri kunzi yadzoka, ende iri kunzi yadzoka zvine power, ende next VP wenyu, next president wenyu ari kubuda achitaura, ari kutenga mota, ari kudistributa mota kuma members, ari kuita zvaari kuita, ari kuda kupinda. Nyangwe anageza vakataura kuti nyika ino haitongwe nemunhu asina kurwa hondo, but hazvishande because ava matsotsi ava vari kushandisa mari and they are already getting in. So the question that you should ask yourself today, uchienda kumberi, what part can I play inini as an individual kuti ndisunungurewo nyika, kuti vana vedu, vazukuru vedu, hanzvadzi dzedu vawanewo ramangwana rakanaka. Isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, maonero ako, but 2030 mainzwa kuti ichirimo mugango reZANU-PF. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngasangane muvidhio rinotevera.